Nenyaya yechii yangu ndimurume unegananzi wojari matombo ndifuna ndakamba ndikamangana kunayo saka murume wetegera tese 2 years sababa namai chichimusa chekuti anongarumisa kufamba kwedu ndiwe udana mati ndiwe udonyenga poshe ndiwe muchete ndiwacho ndatumwa kunotswa kudana namunhu patakatuma ndipavha zvopara zvachose kanazoti vazoyazokuba atinosanzi ndakurova gweru asi kanodai ngendovamberi basa raigari ite bhai asi ndakamutisana mapepa ndisina musi friday ndayamudai maitaratika muti asi ndavanifananza aiwa ndakurova gweru ndakuza kusvikawo dari kunga ndachi mberi nebasa rangu ngari kurova gweru andiurova gweru andisei yakurova gweru kuko mai toendera mberi titaura nani vakangoreva kundii unyangotaura achiti tochitaura nani nguva torataura naivo anoona unyepero asi anodzoka rini mudzori kwai tiri kudai tisida nyaya madzibaba mwacho anopinda kwangodi ikorere nyo itakagara tese 2 years azongosiya akasiya basa kuti kristu takagiriwa achienda kuBV akaenda ikoko akazoonaramba kuripota nyaya kuno kuti abhadhare marendi chikafu nemari dzakatora chigara tese kuvanhu kwereti saka kudzira ndachakudii anotaura izvozvo ani munhu unogara naye paruzi nasuzi akanogara naye ndakapedzera kumona inge Christmas kati New Year nangu fari pangari pamba panogani nepamba pane luchi pane rumu yangu yanoluchi padiri pandogara taigara tese asi rumu yanga ichiitira maiguru rumu imwe vana yanga ichiitira maiguru kuti maguru akasvika kubva kumuzvara nyaya yakaita apiri yakauya muri ikatongwa ikashaya vhariwe vakadzoka neapiri vasina kugutsikana vachiklema kuti ivo vane mari inoita 6,000 yavakakwereta vese iyo vachiura nemurume uyu isina kubhadhara plus nguva yavakapedzerwa nemurume uyu vanoda compensation hazvisiri zverama ndizvozvo makamupa 6,000 vakakwereta vese asi haina kudzoka makakwereta semakapozi kuna samwana 6,000 aida kuti ndiyo nataxi saka ndizaitora dzimwe dzenguva achiti bhadharisa rendi ndobhadhara tora mari kokuti nechikafu ndobhadhara hana kudzibhadhara vanhu sechibadzo saka vanhu vanobhadhara mari dzavo namari dzavo yakuchiitwa 6,000 nekuda kwehumbadzo wewo ndavandipadziti ifonere uiposhiya uyu makamuziva papi pakutanga nemurumei ndo ndakakumbira kutuma kuti anodedza murume semupurisa saka nyaya dzake ndodzikwanisa ndodzigona kana mari yangu yebhadhara resiti kuno akati hana yekumba akabhadhara kumba chitori mufoni kuti foni yangu kuti vakadana namakazviona kupi pavakaenda kuno pavanozotokuzoka kumba zvachose vakaenda nodedza baba yako BV havana tozokutaura neni kana kuti ani vakatongoya vese vakaya vese hatinozotadza zvachose nababa pamwe kainhoi kuti anga asungwa kakuti wandisungisa vakatosara vese panapa musara kuzadarika vasara vese pana vachadzana vari 2 ndichienda kumba iye makamuona kwaposhiye hazvina mhosva basa murume ndakadzanoda vakawanda vakazondisendera mameseji aya hama yako kwandakarara kwakatosiyana nekwandakarara neumwe kwakatosiyana nekwandakarara ine vaunitaura aiwa mameseji amayawe tafunga kuti une mameseji amurumei aiwa ndininaweni kutomutsvaga mamba kuti zinodananaka zvenyu handi ndakapiwa murume wacho namaya vakatodzoka amaya vakatondidza kuti nemutestwa vakatondidza nemutestwa kundisika pangu vakati nemutestwa ndikutestwa chiya nondudza maya
Vanondidza ndoteswa. Kana kuti Avaindituka. Vakatondisungisa mapurisa futi kubva kunodani. Ndavatira kuti message akaratidza office. Never push. Avashomera vanogona vazorekandi. But dzimwe vanogona wakaita zvinhu zvisina zvakabata mai ava. Chiri pasina nyaya iripo. Unoziva kuti vanogona kuti apa pane something chiri kuitika. Zvogona kuitika seizvo. Inini handitomuzivi. Tanoda kubvunza amai ava kava. Tanoda kubvunza amai ava Mukama ndakarara inini ndiri munedhemu vaitonzi havatoripo pamba. Ndakatokumbirwa asi pekurara. wakaenda kweri kunomusa munhu Ndakatonomusa ukamona akatouya kudai. seuchiti wamuziva Aiwa zviri kunzi kandodanana naye. aiwa seuchiti uri kutomutsvaga kumuziva Eka kuti tisodanana asi ndakavapiwa. azvitsotsi wakatora chikurukuru unomuziva paisungwa pachiita Samoni uyu asati amuziva achinomupa Samoni ainge ane mhosva yei aisungirwei posha asati amuziva Samoni achienda naro uyu kunomusunga nyaya yanga iri kuti chii Vaya vata marenji chikafu nemari dziri kudiwa dzodzidzi. vanga vasauyi kumba Vavasati vauya. Saka ndavanoti kuenda kwavo kava vakabva vabhuloka nhamba zvitsotsi zvekuti zvekutsotsi zvoda kuvhara kuti vasazobhadhara mari iyoyo. ndozvandokureva kuti chikatati uyu anozozivana navo vakanga vasachatowirira nemi vasachatowi kumba vasavakubhurokai Vakabhuloka pakuti ndavati uyai mubhadhara masaka ndichadzoka ndinouya. ndikunzoeremera ndikubvunza murume wenyu kuti azomusamoni wauya achizonyingwa ikoko imi makanga apatwa neproblem kudhara kauya asati amuziva Dambudziko ranga ripo ndiro randakambodipotera rekuti ngauye nemari dzikudiwa dzevanhu. kuri atanga asingachawika Uyai uya sinoda vanoti munhu ndava naye kurefu achiita chitsotsi. Saka mari dzevanhu dzikatora zoremera inini zvakanyanya. Saka zvino ndiende kupi. Saka ndakavatsanangura nhau yangu vakati nyako ndoigona uya kudai. Ndatobvatsanangura futi masuro uko ndikambomira. Ndikazotsanangura futi vakati uya kudai nyaya toigona inogadzira kudai. Unopasa nyako ndoigona. Kufika mutori nyaya kunoku inogonekwa indada kuzama kutsvaka kuti uyu mupurisa paakaenda kuti unosunga munhu asi kuri vanhu vamusachatowirirani anga asingachabhadhari mari dzevanhu anga asachadzoki anga ogara kubhivi imba yaya kuno dzoka izodzoka imba inga iri kuno zvinhu zvatori kuno. Ndavana kuti mari dzevanhu vakundinetsera mari dzavo. Mari dzerendi dzakudiwa. pamusoro mambo mukoti yakashaya musoro wenyaya murume uyo akanga aripo achitopemera amai ava mhosva yekuti ivo vari girlfriend vasati vasviswa mumusha vakabva vapinda mumusha make vakabva vagomba musha vakabva vaparara ndozvakaita kuti asungwe kuna mai ava achitaurira dare rino ndokutsvaga kuona kuti ingave nyaya apa ndeipi ndobva nyaya dismiswe isina judgment ava ndokuva vachizodzoka saka nyaya iripo vamurangano ndekuti toda kuti auye ivo vachitaura iye achitaura tichiteerera saka toda kuti mudani futi zvoita problem anotoziva kuti anogona achikutamisa furandi vochikwereta ndiwo achitozosova obva anyura dzekudanana toti pamwe dzapera pamwe achadi kuya kuti hakusi kurambira ndati I remember ndichifunigwa nemupurisa yakaita nyaya achiti amusamoni ndifunga kuti pane 3 days haya vanhu vari pano ndivanenge vachiita kuti asawe ndikumuda munhu eipochi ndaunomudza kuti kwanzi uye aunomwana wakambomwana se saka uchikupa iwoke ndipapa uyu wari kuti akafonera ndiani uyu chakari chakari takamwana kumba kwake saka zvokuti munhu ati handipo zvinowanika munhu anogona kunge aita rwendo tikuti mudanei tikumuda tida kuti nzwisise nyaya yacho pamusoro idai ndiva waenda poshi zvikarema ukaenda chihuri haana kutombouya chirobva mashishano esekunda mumasoro kunamata haana kuuya ukaenda chihuri chihuri akatonomupa Samoni pamba akasaina ukazoenda futi chakare saka anouya ndokuti ndimuone tsotsi hwaanawo kuti ane chitsotsi chibva chanozikanwa kudare
nemunyika yese vatozviziva kuti murume ane chitsotsi anouya kuti gravarizi vake vanhu osundana vamudani timuda unouya tidamuona aiwa kana anofanira vanhu kwati panomutusa yava mudani boshiya mudani unoona ngosiri wega ndati ndini munhu iyeye amai avakati apiwa ndi havana idzukuramba havana kusununguka nemafambiro akaita nyaya zvinotenderwa izvo ndizvo saka mukati vazviitirei mune matwarumu nyaya vakutaura chezvino haisisiri yerudo nyaya uyaii vari kuti munhu batatitese akakirieta chi zvikoreti saka zvikoreti izvo vakupfeka nazvo zvakudi zvakurova vamai vavega inzidho kuti vari vanofana kusheya bedeni anosoida namba dzake ane namba mbiri ikuda kupai dzanoshandisa ava nechisa zvakavanzika zvakawanda sezvimwe zvachitaura kudai kana munhu achiudza kuti ndinoteswa abva kumurume wako kumudedza unamusamona zvakatongowomawo zviri kuremera kuti ndateswa netesei naye muri matangororana kuteswa saka ndakutomwana achirwara kubva musa 25 August ndakutonoteswa makazoteswa here ndichateswa neyawe achimudza kuti handichakudi akataura dzipazasikandozvatirikufunda ndodzinongoramba akataura kuti nemuteswa ungawatumwa ndinozvitaurirawo kuti ndakanyirosa asi makamona iwaro anonzani munhu anonzani amai orodhani matombo